Right, muri Zimbabwe tadzoka zvakare. Tine nauya mukoma Kevin Oliver vane video rakambotrenda madezi adarika kana kuti riri kutotrenda. Avo vanga vari kukumbira rubatsiro kune vese vanoda kuti vavabatsiro vabve mumotikari yavari kugara. So pana pandine vaenzi vabva nzvimbo dzakawanda dzakasiyana siyana naika. So regai vangu zviintroduce vega. Tangai baba. Mazvita henyu. Ini ndinoitwa Onias Muchena. Ndabva kumufakose. Mama. Ini ndinoitwa Mai Chapo. Muzvari madzivanzira. Ndabva kuHeathcliff. Alright, ndi Mr. Kelvin Oliver. Ndinovimba kuti mese muri kuvaziva nditika. Baba tirongoti mungotipewo nyaya yenyu muchidimbo kuti chii chaita kuti imimi musvike panapa muzvara nhasi. Okay. Right. Takaona this video. Kanga yaita viral. So chinangwa chatisaka kuti tizouya pano. Tauya kuti tizoona kuti ichokwadi here kuti angave manyepo. Kana kuri kuti pane zvinozokwanisa kuti zviitike, zvinozongoitika nekuti tachida kuti titange taona on the ground kuti this video yakabuda ichi. Ndeye chokwadi here kana kuti kungangove zviri zvemanyepo. Ndosaka maona tasvika pano. Alright, mama, mune chii kutaura here apa? Ichokwadi, zvataurwa nasekuru Muchena ndizvo zvichaizvo. After this video has gone viral, we put our relatives who are outside the country, they is in Nomen Matsavanzera. Vakabatikana nayo. Vakati udzawo sive ukama tiri panzvimbo. Kuti endai munotionerawo dambudziko iri rataona. Kana tichikwanisa tigone kumubatsira munhu kusvo. Alright. Zvikuru sei nepekugara. Alright. Alright, saka ningati ndichipedzisa muchidimbo ningati mauya kuzoona kuti ichokwadi here maerano nezvevideo nezveupenyu wamukoma Kelvin Oliver uye zvakare mubva matorawo matanho amuroda kutora nditika ndizvozvo chaizvo. My well wishers aripo vatituma kuti tione things on the ground vari ku UK. Saka ivo vati kana iye Oliver achingawana accommodation then isusu will be prepared to pay for rentals for a whole year directly to the landlord. So ndonyaya tarishinyaya yekufambira nekutoti what we saw zvavakuti vakaona kuti munhu akagara mumotikari hazvina kuvafadza sivakangotiwo the guy wacho atituma wacho anonzi Nomen Nomen Madzivanzira ndiye atituma kuti tii tione things on the ground tione kuti is this genuine or it might be some fake things that go around by social media. Nemudzimai wake Dezi Madzivanzira. Okay. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe kuna varoda kubata mukoma Kelvin Oliver namba ndidzodzo dzamuri kuona dziri kubuda pascreen apo naika ngatisanganeiwo pa next video. It's bye for now.